mishonga inenge yatongotaurwa ndiyo todii toti titenge. Munogoitsvakei kupiko munoti inenge ichingotsvakwa? Imi muchitengesa zvimbwa momwa doro futi pane kuti dapa wakatengesa mbwa wakamanya nemari yacho oni kundotenga mapiritsi. Yasingamukwanise ishoma iroro piritsi nekuti kutotori nemwe mushonga wangonzi uri 1 wakadai $15 mushonga iwoyo. pasoro pane iwoyo wakatengwa wacho unodiwa mwezi ndozvatamirira kuti gozonzwa kuti pane zvimwe zvichaedhewa here because wanga uripo hawa uripo wakatomboone unopakama mukati kaza kuhambiri yako yekuti bananipapo wainonoka mbodzoka kumba iwe chitaura waivepi pawanga chinonoka iwe ndiyo nyakuti MaiRuvawo yapano matakauya iwe waichengera munhu wako chiti moenda nekokoko kumvura handidi izvozvo iweko zvinojana rarako ndiwe wakupepa une uripi paunonoka usada kuvanda nechipatara nekuti ndo chauri kuvanda nacho mazuvano ukuwo ukuku vanhu vati havatokuziva vamwe vanozotorangarira kuti musi wakati saka iwe chirega kunyanya kuramba uchivanda nechipatara chirega kuramba kunyanya kuvanda nechipatara ndotokubuza uvavo zveiyoyo kuchipatara chirega kuramba uchivanda nacho. MaiRuva BabaRuva vangu achibva makuseseni wodzoka nguva yekuno matovata usiku vachiuya nemumadorozve muzhira kwachiva hakusi kure zvekudero kaBabaRuva hakusi kure zvekudero apa mune mamukira makuseniseni kuti mubate 1 o'clock kuvhiziti vari muzvitondo kuzvimitondo ndokupi ndokwavanga vari ndovanenge vachimbopakama mumadoro yepedu navo vane makavazvinzwa kane vanhu nekuti takaona vachirichitsva tichiinda nababa kuda musi warakabudirira doro hapana zvounoti kwai apa pakadai zvozomenyikoti kwai achamboenda ndiani kupi nekuti wabatwa mutakitiki wako zvakafanira kuti iwo pavanga vati havafaniri kuinda nekokoko nezhira iyo vakadii kuti iwo chamboenda kutsimi kwacho wozviona zvinoita mwari zvopirikuka kuseri kwecd kobuda mozviona manje yako 10 yaye sangosati yangosvika chete BabaRuva kuti uchipefoma performance yechiti best zveni zvimwezo namboitiro vakadero zviuya pedo navo mudzimai wako chiuya kudivire uku shamwari uya ukutoni vakadero ndokuti ndaure chokwadi dzimwe nguva ndosvika nguva yekupi handivosviki nguva dzichipoini amudavesezvo handivosviki nguva dzichipoini andiswedere pedo ndaure chokwadi imi handivosviki nguva dzichipoini ndaure chokwadi iwo ndoda kushisidzira wakataura wavakati vakamwa zvapero wakamwa kwani vakamwa rungano ndopo vakanonoka zvavakabvura vakatoti bhepi nasi ndamwa zvega zvoda kuramba muzvitondo nhasi asi mona chitashuwa tisimwe tikataurirana ndimwe wangu wakufara sekuti ndavaona guys tadzoka bva kukiriniki timbotaura nemukomana avafamba makagadzira kutera MaiRuva vanhini kuzviteera MaiRuva ndoamamvita kai mama zviteera MaiRuva here kuti moita musuicide akuzviteera MaiRuva chaivo asi mahwasei madzokazve handava kupombonoka ndotenda imwe vasukuru manondionesa mtendi wangu handava kufara mwoyo wasununguka mwoyo wasununguka ndoziva kuti vari sevo yezvino
handa kufara naivo vachifaravo navazukuru neni havavefara singaiti vakambomukavo vakambotamba-tambavo vachidza kuti nhasi vafara singaiti nhasi vafara. Saka mizuro makadii makazondovaona zvadii paya makanoona nguva manhire kumangwa wakati unomukira kai wokunda unoona ekumukira ndomukira ndamukira dzimwe nguva anohwa vachikwana zvinopinda masikati dzonguva zuro takapinda zuro dai ndotonovirawo chikwadi asusu wakasvika panapa tichipo unosorodza zuro nana atokasira zvokuvaonawo waona masikati ndakaona masikati asi kuti watokapinda zuva irawo zuva rovira kutoti ndihopinda kuti ndiyo kuti chaina kuti ndakutoenda ivapo ndokunaka everyday wanga achipinda zuva nezuva zuva nezuva ndokuenda zuva nezuva ndokuenda ichipindapo padivi pavo pane munhu akaita sei mazuva padivi pavo pane umwe mudhara aripo wakazvipa ruoko apa pacho wakapinda warini iye wakapinda kura kwazoroi apa pasaidi pavo nechipamberi pavo apapo ayoyo watova nemazuva iti ndisingaziva kuti baba vakaona ari perwekado kuti vangovira sure kwababa aiava handizivi anditorimo izvozvo kutaura kuti iyo nebunda pa mumwe wacho nezvokutaura uyo ari mberi uyo ndakamaona waivapo zuva kuda vanhu abuda akinhasi nokuti manesi anoti hanzi vakapedzera kuuya papa sekuri hanzi zvivana kuvaona zino ndakaona hanzi nemazuva anokudarikira kana sure pane munzo ndakauya hanzi ari kuita sei mukomana kwavakavuya ruviri kwaruviri kana zitatu hamena dzimbowo vakapedzera kukuona musi wakauya nemari iwe ndozvatauka tikambotoendapo kwavaiwo ndibudza yabva ndikapandova mushonga zveipapo paimari yemushonga ndopo vakapedza kuona sekuru vakatoti zuva hauna kuuya iwe zuva saka pamwe pacho pauri kuinda uri kundogumirepi ndosvikapo uri kusvika muwadhi rekati pamwe pavari kutotya kutoti ndoda kuvaona uchigumira kuri kana ndosvika kwaungwatinda wakabatei tokuvavigira chikafu ini ndakamboenda neigara paya muchemberemi netauro neseba neizve zvimwe nekuti manesi atobvunza kuti imi baba vane hama here nedhiringi nemadhiringi andaivavigirawo zveshuwo akavigira ndavavigira ini dhiringi tariona netauro nechipaketi paketi vakapuwana paketi handizivi kuti vakatopuwa nemumwe munhu muchipatara imomo ndototi vakandoti kwachipaketi kwasauya nacho papakati kwachipaketi kwasauya nacho hatizivi kuda paunoendawo mamwe manesi anenge apedza juti ravo asi iwewo sekuru vanga vachizura vana kukuona handizura ndakuona azino ndakambopinda saka vava vakavata azino ndakambopinda saka vava vakavata ndikavavigira nechisa vava vakavata here vavasina mazuva unomufunguramwekusauki kurava kuti unopakama mukati pandakuhambiri yako yekuti pananzipapo wainonoka mbodzoka kumba iwe titaura waivepi pawanga wachinonoka iwe ndiyo nyakuti mairuvawo yapano matakauya iwe waichengera munhu wako chiti moenda nekokoko kumvura handidi izvozvo iweko zvinojana raarako ndiwe waupenyu uneuripi paunononoka mbodzoka usada kuvanda nechipatara nekuti ndo chauri kuvanda nacho mazuvano ukuwo ukuku vanhu vati havatokuziva vamwe vanozotorangarira kuti musi wakati saka iwe chirega kunyanya kuramba uchivanda nechipatara
chirega kuramba kunyanya kuvata nechipatara ndotokuudza chivavo zveyoyo kuchipatara chirega kuramba uchivanda nacho. MaiRuva, BabaRuva vangu achibva makusenseni wodzoka nguva yekuno matovata usiku siku vachiuya nemumadorozve muzhira kwachiva hakusi kure zvekudero kaBabaRuva, hakusi kure zvekudero apa mune mamukira makuseniseni kuti mubate 1 o'clock kuvhiziti vari muzvitondo kuzvimitondo kupi ndokwavanga vari ndovanenge vachimbovakama mumadora yepedo navo vane makavazvinzwa kane vanhu nekuti takaona vachirichitsva tichiinda nababa kuda musuwa rakabudirira doro hapana zvounoti kwai apa pakadai zvozomenyikoti kwai achamboenda ndiani kupi nekuti wabatwa wabatwa mutadziki wako zvakafanira kuti iwo pavanga vati havafaniri kuinda nekokoko nezhira iyo vakadii kuti iwo chamboenda kutsimi kwacho wozviona zvinoita mwari zvopirikuka kuseri kwecd kobuda mozviona manje yako 10 yaye sangosati yangosvika chete BabaRuva kuti uchipefoma performance yechiti best zveni zvimwezvo namboitiro vakadero zviuya pedo navo mudzimai wako chiuya kudivire uku shamwari uya ukutoni vakadero ndokudii nditaure chokwadi dzimwe nguva ndosvika nguva yekupi handivosviki nguva dzichipoini amudavesezvo handivosviki nguva dzichipoini andiswedere pedo nditaure chokwadi imi handivosviki nguva dzichipoini mutaure chokwadi iwo ndoda kushisidzira wakataura wavakati vakamwa zvapeu wakamwa kwani vakamwa rungani ndopo vakanonoka zvevakabvura vakatoti bhebi nasidamwa zvega zvoda kuramba muzvitondo nhasi asi maona chitashuwa tisimwe tikataurirana ndimoyo wangu wakufara sekuru ndavaona nekuti asikachazivi kuti chichikuitika kuna sekuru uta zvokungohwa kuti zvaita sei saka ndichamboti mireiwo kuti tione kuti sekuru vanosvika papi uye because nhau yekuti kanzi nhau yechikafu kuna sekuru ndo rimwe dambudziko guru kwazvo uyezve kuvangachunivisa kuba kwacho ndiani ungakwanisa kubika nekuti kuratidza sokuti kuri kuleka futi ikoko kwavari kubva kwachoni tikati no tisita chimbofamba navo chibatana navo saka chega ndinoti ndokwanisa kuwedzera zvimazuva ndiri kuno ndichiona kuti sekuru vari kuwanawo chikafu kuchipatara kwacho ikoko uye zvimwe zviri kutaurwa kunzi zvinge zvichidiwa kuti varikavhe nokuti vari kuti hanzi buri racho iroro rakava rarya nohurwa kusvika ikokoko ridzokedzane saka wari yavo iri pakuti chokwadi chiripo nekuti vakabuda kuno uku kunogona kuzotoshayiwa unogona kuramba chita zvavari kuita izvo nekuti izvo zvoda vanhu manesi kwete imimi vana BabaRuva kana isu vana shomwe vana shira hatizvigoni saka rinogona kuzo kune inonzi infection rinogona kuzoita infection raita infection hatizozvigoni vanozokanganisika saka zvoda veutano kuti vange vachivatarira kusvika radi ndofunga ravharika saka handisikazi kuti izvo zviri kudzokedzana here ende havakwanisi kuti hanzi vasonewe nekuti rakaputika rega zviita zvakuda rakabharika handisivi saka kuti vasonezve pavharika zvanzi hazvisi kuti zviitike izvozvi saka vati recommendation vangatoita ndekuti regai vadii varambe vachirapwa ari momo mishonga inenge yatongotaugwa ndiyo todii toti titenge munogoitsvakei kupiko munoti inenge ichingotsvakwa imi muchitengesa zvimbwa momwa doro futi nekuti da pawakatengesa mbwa wakamanya nemari yacho ni kundotenga mapiritsi yazingamukwanire ishoma iroro piritsi nekuti kutotori nemwe mushonga wangonzi uri 1 wakadai $15 mushonga iwoyo
Pasoro pane iwoyo wakatengwa wacho unodiwa mwezi. Ndozvatamirira kuti gozonzwa kuti pane zvimwe zvichaedhiwa here because wanga uripo. Hawa uripo. Wakatomboone?